Harisi gonzo here? Ipinga. Saka muda kudya? Koma inonzi chikwe. Pinga. Inonzi pinga. Pinga here? Ehe. Sumudza, nyatsosumudza. Hayi gonzo here. Inonzi pinga iyi. Hayi gonzo here. Hakuna gonzo rinokurova kusvika saizi. Pinga kana unoona zimuzi Inonzi pinga. pinga zita racho. Wakaita sei? Ichimhuka chimwe chihombe. Hombe. Saka uda kutodya ipapo? Eh, toda kuvhura tobva taudya. Ah, Eh, machibatawo? chaunzwa pano naMandasa. Mandasa. Uya yako uyo. Ichikwe ichi. Igonzo ka. Usataure izvezvi. Iri igonzo iri. Kana usingagoni kutaura usataure. Sumudza gonzo rako shamwari. Inonzi pinga. Inonzi pinga iyi. Wakaiona kupi pinga? Eh, inonzi pinga iyi. Saka ndini ndiri kudya ndega. Inowedzera. Saka uda kuita sei nayo? Ndoda kutobvura ndobva ndagocha ndodya. Gava, gava. Inonzi chii? Inonzi pinga. Haisi gonzo vanhu vanoti gonzo. Havazive. Hatizive manje. Havazive. Saka unotodya? Eh, ndotodya. Mutononoka kuita zvamuri kuita. Ndoda kutoisa pamoto Isa pafulemu apa. pamoto. Eh? Isatione. Eh. Ah, shuwa sangoti mape mape rinopana. Hayi gonzo. Hayi gonzo. Ah, sangoti mape mape. Harisi gonzo. Igonzo. Emamudyere. Handidyi. Eh? Handidyi. Yaibva muchaiona apa? Kana yaibva apa? Eh. Ihuku tu wani chechi. Ichi. Eh. Hayi gonzo. Ah, na ndidyayo. Hayi apa igonzo ramuchadya. Hayi nandidyi. Cho zvakaita sei? Azvidyiwa kai. Especially mutaundi shamwari. Taundi. Hazvidyiwe mutaundi. Oh. Hanzi mutaundi hazvidyiwe. Apa wakakiwa uri kubvura. Ah, inyama ka. Haiona wedzera wako zvimwe zvamuri kudya. Todya chii? Ungadyerei pakasofa? Igonzo ke. Igonzo ka? Gonzo rakakurisa chete. Handidi ka? Kuchinja zita anzi pinga vanokara. Vada kuti varidyire vachifara. Handidi ka? Uda kudya uchizvibhaisa. Right. Eh, mawana. Musi wacho unodyiwa. Musi wacho Musi unodyiwa. Ah, kana uchida. Ah, maiwe. Amwari. Ah, otodya ipapa. Hei. Saimboisa pasi ipapo. Mboisa pasi. Saka uri kuita sei mai manje? Apa. Nduru, waona nduru? Nduru. Nduru kumashure iko, mashure. Mashure, mashure iko. Mashure iko eh. Eh. Apa kuda zvakuita handinzwisise. Yeche. Gava usanyebere vanhu. Gava uri kunyebera vanhu haigonzwi. Gonzo hombe. Ada banga. Gonzo hombe. Ada banga. Pauda banga. Ah, waita bho kuda uzodya apa. Banga nesuti. Ibo. Pauda banga nesuti. Iyi inonzi pinga kana kuti huru ramatamba. Huru ramatamba zviri. Ino imbwa inodya matamba, isa inonyanya kudya matamba stereki. Ndosaka huru ramatamba. Oh. Eh. Asi harisi gonzo. Harisi gonzo. Inda rakafanana negonzo. Hakungotoredzerana. Motovhima icho che. Zvakanyanyisa. Ah, wada unyeba. Icho wada dzvima. Saka zvinowanikwa kupi? Zvinowanikwa kune kazhinji kune nzvimbo dzine matamba kana kuti dzinotereka makonzo kuti kadya makonzo. Chinodya makonzo. Eh. Hey, Hanzi gonzo gonzo nyama inyama. icho chechi this thing. Right. Ramatamba. Hanzi gonzo gonzo nyama inyama. Saka chinofanira kutodyiwa. Chinofanira kudyiwa. Ende chichotonaka. Iwe unotodya chakagochwa. Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Inobva kupi? Kwamurewa. Ah, that's why. Handiti kumakomo kana ndokune Ndiko kune ese. ndokune ese. Zvatinoita mukadzi akawanda. Kudiwa pa uya pa gazo unazotaura. Mira gazo ari kuuya. Saka vanhu vanotokagarira vachitokadya. Zvakanyanyisa ende kana nemi makatokarayira munhu akasiya futi. Daro. Aiwa tichaona kuti chakarayira here but ini handidye zvavo. Aiwa munofanira kuramba marayira. Saka iwe gava. Taura nyama yako iyi. Nyama inonzi pinga. Mira ambotaura gava. Urikuona ukaona chinyama ichi kechi unogona kugaya kuti igonzo kana kuti chii giant gonzo but harisi gonzo. Inyama yemusango chinonzi pinga, chine white meat, chine mafuta, chakanona. Saka unodya here? Plus chinodhura. Pfura tuma Unoona chicken. zvachiri unotenga 2 huku, 2 live chickens pamari yacho chiri 1. 2 live chickens wosarwawo nedhola remadomasi neonions nedhola rescard. Right. Saka inyama yekuti haidyiwe nevanhu vese vese. Aunofanira kunge wakatombozviona kumwe kunhu zvichiitwa nevakuru. Inyama yevakuru haisi yemunhu wese wese. Ndosaka vazhinji vari kushamisika kana kutya. Inyama yevakuru. Ichi kumusha chako chati chikabatwa pamba ichi. Vanhu vadiki hamufe makapuhwa kana kachidya zvako kana kamusoro. Strictly vakuru. Zvekuti haa muridzi wechinyama yachanakirwa. Asi ini handidyi hangu. Why usingadyi? Ise indawo usingadyi. Ini ndagara handidyi kubvira chero mbeva yacho chero chii. Handingofarira because handambokura ndichizvidya. Handamukuru akanyatsondipa kuti ndidye nguva yandayo. Saka kumusha kwenyu unozviziya? Kumusha kwenyu ndekupi? Kwarusape. Zvinooneka here? Kwarusape izvi ndinozviona 1 1 1 1 but handamboona munhu achichidya. Okay. Asi kwaMutare uko ndokwandakaona chichidyiwa. Kwana wedzera. Kwamutare ndakachiona chichidya. But chabatwa mumbari nasamuriwo. Kuroti mbari mamudondo. Kana takuwana mhuka dzemudondo. Ah, maita bo. Kawani. Hanzi gonzo igonzo, nyama inyama. Ha, matumbu aita. Aiwa, ah. Ndonyama chaiyo. Ha, matumbu aite kudi. Aiwa. Ndiyo nyama yacho. Mbomirai muone kuti ndichadya ndega here. Hati hazvina ndichiisa apa. Rambai makatarisa kuti ndichadya ndega here. Ha, apa wakafita kudya wega. Papi. Aiwa, rambai makatarisa. Kuti ndodya ndega here. Ha, uchadya zvako, waita bho. Handiti.